chicha ndichiti ndichekoda isu akuona chari kudhonza mwana akapfeka top yewhite net-shirt yeblack nemaoko anogumira umu nekiti aenda direction yekumashops. Abereki vana amai, nzvimbo inonzi Watsomba yashata, chenjerai mabhinya. Pane zvaitika nhasi, ndina amai vandinavo pano vandoda kuti munzwe zvaitika. Vari kubva kuchipatara amai ava. Vatadza kunyatsa kutsanangura nekuti vanga vachingochema. Saka ndiri kusanongokupai nyaya yacho kuti munge munoinzwisisa. Tozokupai mai ava vachitsanangura kuti chii chanatsoitika. Vari kubva kuchipatara muWatsomba vakudzoka mumaraini rodhi inoenda kudombo rutinhira iya ndo yavanga vachiteedzera. Imiwe kwakutosangana nerimwe jaya robva vamhoresana naro. Vachipedza kumhoresana nejaya riya vachingofuratirana sezvizvi mwana akutobatwa kusunurwa mutyari kuda kutobvuta mwana uye. Saka chazoponesa amai ava inhau yekuti vazoridza mhere. Iniwo ndandiri kusvika ndandine mudhudhudhu. Uyu ndofunga azobva anzwawo futi kuti panenge pakusvika motorbike ndobva atiza munhu uya. Zvinenge drama, zvinenge kurota, zvinenge zviri kuitika munzvimbo inonzi Watsomba. Vagari vemuWatsomba, chenjerai. Hazvina kumira mushe, hazvina kumira zvakanaka. Zviri kuratidza kuti kune mabhinya. Saka chengetedzai vana ngavachengetedzwe. Ndapota. Saka taakukupai mai ava muzvinzwire vachitsanangura vega zvaitika. Asi kana uri mutsva kusvikawo pano paUtindi TV, baya pakanzi subscribe, wobaya kabhero kanobudapo kakanzi all right. Atipindei munyaya yedu zvakazara. Thank you very much. Right, tsanangurai nyaya yenyu tizwa mai. Zvafamba sei? Apa murubva kupya? Rubva clinic kwadada. Clinic kwadada? Saka chii chaitika? Ndandirufamba murodhi yevhati maswera sei ndichifunga kuti munhu uri kufamba. Taurisai tisu. Ndandirufamba murodhi vanditi maswera 7 ndamudaira kuti aswera ndiringocheuka kufamba kudai so apena chicha ndichiti ndicheuka kudai so akuona chari kudhonza mwana ndope ndakakarara ndopa atsveta mwana vatanga utiza kuti aenda nedhasti kuti awanda mudonda penoti aende. Anga akaita sei munhu? Tsanangurai zvanga akaita. Akapfeka top yewhite net-shirt yeblack nemaoko anogumira umu nekiti yelo. Top yewhite yanga iri mukati met-shirt? Nesecheo yelo netrouser reblack nemapushi. Secheo yelo netrouser reblack nemapushi. Saka aenda direction yekumashops. Aenda direction yekumashops. Inga mafumbo maipa nini? Ndo zviri kuitika muarea yenyu. Manje apa nyoka kabatwa. Tine vamwe vanhu vatazobata tikataura navo nekuda tikatozoona kuti nzvimbo ino inenge iri kutorura mabhinya zvakanyanya. Apa ndiri kureva nzvimbo yeWatsomba. Kundobata penhalonga kuenda kunana Honde. Kune zviri kutaurika. Ndiroda kukupai vamwe vanhu vazosvika ipo pano pachiitiko ichi vataure. But ndisati ndakupai vanhu vava, regai ndikuudze kuti pandakamira ndepekuti tichibva muWatsomba toenda nerodhi inoenda kudombo rutinhira. Ini ndaida kuzotena kuenda panonzi pamoyo weshumba. Pasekuru vaya vaPrimrose vekukudza vanhu nhengo vaya. But pane mukomana azosvika panapa ari kutsanangura nhau yekuti kwanzi kune mumwe akatombobatwa muno muWatsomba nemabhinya akadzokerera kugoromonzi akararamiswawo naMwari. Ngatinzwei nyaya yacho. Mashure mwacho mune mumwe ari kutsanangura futi zvimwe. Imi Panomwe murume aitonamata ari pamasowe zvekuma 3. Okay, mirai makadaro. Pana chii chakaitika? Achinge atohwa kuma 3 am ka nemabhinya akabva asungwa maoko nemakumbo. Vaendwa naye vanhu vaya vasati vasvika kugoromonzi wabva vafonera bhaya achida aida munhu yawe kuti shamari munhu wako tadi ndamubata 5000 yedu nayo here
mabhenya munhu yangada munhu ati tina 5000 ba tine 3000 but kana usina 3000 usina 5000 utauya nemunhu wako kuno urita sei wena ndozokupedzisai mari yenyu ndombokupai hafu ndozokupedzisai imwe yacho anzi azviiteba tozokudhimanda mari yedu tichiti chii yeri mari chi yetauraya munhu tabvisa munhu mapatso uri kuda ndo pakaendwa nenyoka ya kugoromonzi kokoko watosvika kunze kwatoedza ndobva watomutsunhura watopinda naye musango vatomutsunhura vatoti shamwari munhu angada musoro wako aramba ati adoti pachi 3500 saka isu tada 5000 saka ita kuzura tsitsa kutokutsunhura takusiya panapo ndo pakavatsunhura ari kugoromonzi kuya vatosiyiwa pakati pesango paya vatoramba atoripa hanzi nandabatwa nechiwewo plus chando handapedza nguwa nditori paya hanzi pakazoperawo chiwewo ndakukwanisa kufungawo kuti panapa ndimbori kupi hanzi ndasitombozoti ndiri kugoromonzi vandabuda musango mememba ndatoti kune dzimba dziruko ngendiende kokoko ndovasvika kuimba kwaya vasvika pano mwembuya netwazukuru twake vati mbuya makasimbere hanzi ati pedu makadiwa hanzi ndiri kumbokumbira bvunza kuti ndiri kupi hanzi imi muri kubvunza kuti muri kupi asi muri kupenga kana ngwasha hanzi mhayo ini ndabva kwamutara hansi kunoku ndekupi ba ndo pakabvanzi imi mutori kugoromonzi hanzi kugoromonzi hanzi masvika sei kuno ndo pakatsanangura kuti ini ndabatwa nemabhinyo kuti ndoti ndizosvike kuno ndo mafambire ndaito ndisvike kuno ndabatwa nemabhinyo mukadzi uya pamba pakasvikira pambuye ndo angati nemari yake nefoni yake anozvitorera ndobva ati ndipe foni namba dzehama dzenyu ndobva afonera mukoma akanga ari muharare ndobva ataura kuti kuno kune hama yako iri kuno hanzi alright hanzi asaitaura kuti handitozivi kuti ndofamba sei kusvika muharare mbuya ende akazomubatsira kusvika azopinda muharare kusvika azodzoka futi kuno. Wow, ko mungaita idea here kuti munhu yeto kwasa kumuona here? Iye anokwanisa kuoneka because anogara pambira muno muwatsomba anogara masenda mimba dzemawatsomba pano amungaziya angaita nhamba yake asingazozivi pano asvika kuti phone number dzawana dze asi munhu anotsvagika zvekuti kada mutsvaga all right, thank you very much. Asi kuri zikubata vanhu ari kumba phone number dzake anadzo. All right. Tazobata zvebaba vatabata panapa vari kutsanangura futi chimwe zvechiitiko chakaitika zvemuwatsomba. Pane zviri kuitika munzvimbo ino. Hama dzangu ngatitange itanzwa futi baba ava tozotsanangura zvizhinji. Tsanangura yenyaya. First day rimwe zuva ndanditori pawatsomba. Pandasvika usiku mota yangu yakatoponja ndine inini nemukadzi wangu nehanzvadzi yangu. Around mapast 11 to 12 ndakatorara vatatopaka mota pawatsomba pagrowth point. Time yendakapaka mota ndakabva mubhawa hanzvadzi yangu nemukadzi wangu vandavasiya mubhawa vatarara dzakuma 11 12 ndo pakasvika mota vatanga kufonera vanhu yakafonera mota yakaita white pandama yakanaka yatsvaka ifonera vanhu vakaita zvikanzi yei komana manyai kunoku ndaona mota yakaponja ine vanhu varimo ndimopa ndakada kuti pendakazomutswa namedhemu wangu mota yakanga yakutomhanya kotora vanhu pendakatakurwa ipona pendakamutsa mota ndipo pandakabva ndatotiza vandazoenda kurara pasomi nemota yangu isitona mweya vandapaka ipona ndosvika ndarara iponapo pasina 30 minutes ndo pakazotosvika mota yakutanga kuti tsvaga ine vanhu vachichitivheneka nemalights vanozokwanisa kutiona. Then rimwe day Osaka apa makazorara pasomi ende mota makatodriver yakatoponja pasomi mamuri vangani mumota? Tati 3 inini mukadzi wangu nehanzvadzi yangu yanga ine kamwana kadiki kakari mwa 2 years. Apa zvakaitika usiku around 11 12. Then vandazoti rimwe day ndandine shamwari yangu yendinogara nayo kumaraini yakanga ine kamota keshamwari yayo vandachibatsira kuloadha pamushikashika ndailoadha pamushikashika ndasvika yanga iri Easter last year around kumaindi kana kuti iro sandichazivi yanga ta zvinguva yaita zvekumadorodoro emamishaya saka ndakatobva nayo vandasvika padombo tine patownship pedu ndasvika patownship pedu pagrowth point padombo vanditi ndiperekedze kuvillage 10 ndimperedza village 10 tine vanhu vatatu kuperekedza ikonoko ndichisvika ikono zvikanzi aiwa ndafonerwa nemuridzi wemota hanzi uyai kuno kuti tambire nevamwe timu rakanga ari magweja kupenalonga. Saka patakasvika kupenalonga tasvika kunodzi Mponda junction mukomana akasvika iponapo vamisa mota zvikanzi shamwari iona kana panapa ndoda kumhanya kotora mota yapera fuel ndoda kumhanya kotambira vakomana uko vari kuuya nefuel asi vakomana vangu vaine mota yanga vari kuuya nayo wakazara
mota. Saka indi ndakasara ndakangomira ipona vantu vanangomira panze ndakamira kudai ndisvika ipona apo wakomana wakatanga kundithreatenera nyaya. Watanga kundirowa wachindicheka undikuwadza meso kudai so ndakazorowa imwe macounter attack asingaiti mese mande mawanga trouser hembe dzina ndakapfeka dzese dzikapera kubvaruka. Pandasvika ndakazopinda nemurwizi ndikagwesha ndiri murwizi ndikarowa the whole night ndiri kufamba ndichispotwa navanhu vandisingazivi malights achidai ndakakuwara zvisingaiti. Ndakazosvika kumba kwangu kumapast 2 to 3 apa ndandi nemwe mukomana ndandinaye umwe wapfana angana ndiye akatombonditibira zvakatido zvangatitize. Saka ini handauziisa musoro ndikati asi shamwari ingada kundidini apa angatondicreatira angatonditengesa zvokuti dai kusiti simba raMwari ndakafa ipona. Ende panozoita madays akati one day ndo pakabva bhazi umwe mukomana wanga hama yangu inonzi Lucky Mo wekwadziri aita zvokuti airwara pfungwa akabva aurayiwa pagrowth point pedu iponapo padombo rutini. Padombo rutini. Okay. Hai zvakaitika live zvokutoti hai nyaya yakatoti vanhu vazhinji vakatoziya ndikatombopopota kuti aiwa koimi makuconcentrata nevanhu makusiya vanhu polisi haina kukwanika kunge ichitora nyaya yangu zvakanaka because ndakatoiripota zvakanaka. Pandairipota aka polisi yakangoita zvekutsika-tsika because rimwe timu racho raya rakaita sevanhu vanenge vanangosiyana hangu nazvo kuchipatara nazotokwanisa kuenda bwenza ndakatokuwara pandakazongotenga hangu matablets ndiri paumba kusvika ndingorikava ndakaita almost 2 weeks ndotadza kufamba. Ndakakuwara zvisingaiti. Saka ndakararama ndakapona nemuredzo nawo. Saka ndo zviri kuitika around Watsomba dombo rutinhira kwese kuno kunana mwana Jombe nzvimbo yacho yese yona iyo yashata. Munoda kuti chii kumapurisa nezviri kuitika munzvimbo ino? Zviri kuitika izvi dai zvaitwa kuti kana vanhu vomutemo zvaichauka pakaita paripoti panyaya kana pari kudaika wamboite follow up umboteera kumboti wachimbofamba kana wamboise kana vaita vanhu vakaita kunga masedhi wombonyepera kana vamwe vacho vari chikadzi wachimbonyepera umbofamba wachimboona kuti vanombobatwa sei wachimboona kuti vanhu vanonga vachifamba wakamboita zvekudii. Alright. Inyaya yakanaka mazviita mukoma. Alright. Thank you very much. Zvakanaka. Dzimwe nyaya hama dzangu dzinoitika unofunga kuti pamwe kurota kana kuti dzinongoriwo nyambo but ukaona zvichiitika ini ndaita zvekusvika panzvimbo ndatombozama kumhanya kuda kudzoka kuda nevamwe vanhu vatazosiya vakumhanya-mhanyawo ipapo but munhu haana kuzooneka. But chokwadi chiripo ndechekuti munzvimbo iyoyo yeWatsomba vabereki vana amai vana baba chengetedzai vana venyu ndazvionera ndega paMunhosefodya hamuna kumira zvakanaka. Zita rangu ndinoitwa Yehuda David Kanjanda muimbi wenyu wedzimbo dzechitendero. Senguva dzose don't forget to subscribe to our channel Utindi TV kuti utindi ndokuti thickness kana kuti ukobvu shirwa kuti kana washuwa nyaya dzakakora unongomhanya paUtindi. Tosangana muzvikamu zvinotevera. Fear not, sin not. Wagomana uyai muone zvaitaka television Utindi TV yashata Utindi TV yababa Kanjanda uyai kani muone euta Kanjanda waita mukurumbira neUtindi TV hamakan komana meta makumbo zofambiswa wasina vana vavakuwana wasina varume vororwa nekuburikidza netelevisheni Utende baba nesuo tasimuka tarira